Maiwe. Iwo mhanza iri kukufurira iwo. Ani? Wakuita sokunofunga stereki. Kondeta save. Mhanza iri kukufurira. Iwo unoziva kuti ndinofunga wapi. Uchifunga unoziva kuti ndinofunga wapi. Unoziziva iwe. Kanyemba. Unoziziva iwe. Ukona kupfekedza dhuku. Unonyepa iwe. Unonyepa. Nakumanga dhuku so. Iwe mdzidziwa. Kuichana yarini kona imvura. Kuri kupisa. Filipi mumunda muna kumira mushi. Iyo nyaya dzedu dzongoti unongonzwa kuti vamwe vari kurima kuti ndakwenda unorima. Ndiwo wakakonzeresa iwe. Zvinokonzeresa kusana. Ndiwe. Ko ndakaita sei? Ndakanzwa kuti pane zvawakaita kumvuru. Ndike kutanga rikanyema. Ndike kutanga. Ese paunorima iwe. Hazvibudi hainai zvakanaka. Saka kuti ndisiye. Siya. Chiko na ife. But unotaura kuti zvekurima kumasendera maifekita changatonzwika uchiredzi. Izvozvo. Nekumandamabwe. Aiwa iZimbabwe ika imuchete. Saka iwe ukangopinda mumunda chete zvinhu hazvichafambi zvakanaka. Nezuro wai Moreso. Nani? Na Honorable Manjeya Godfrey. Honorable Godfrey Manjeya. Wapa masendera wapa. Iwe. Ndikukuza kakanyema. Iwepo na Honorable Godfrey Manjeya. Honorable Godfrey Manjeya sika nombara watu. Saka iwe antaza nenye kundipata. Ankoza ungari kundipa alikukupasa tundu byangu ndaza kufikisa kuno. Andikutrembe akakunza kutaunda akakuratidza nzira ndiani. Andindini. Andindakakupisa ku news department. Kone zuro kakanyema. Ndikuunza ku radio services. Usadaro kachi. Ndakuudza Miss Albert Chikai. Wakudzosera ku news. Kana. Ndakavaudza kuti Arsenal vakakudzosera ku news. Arsenal itore league. Osaka vari kuchikawa zvo. Okay. Vanofanira kuramba rutsera bhureki remunhu. Kone zuro. Duma. Naniko. Kule. Tembo. Mr. PNP. Hezvi. Kupi? Vanga wana chinamora. Vasakaridzana na mbari wako kauyo. Pane chaibuda yake meeting here kana kuti. Ndofunga wanga wada kudzwa kuti pavakanga vasipo vari kuKariba. Zvaifamba sei? Vakaona vana chinamora ndobva vazobatana naSema Vako. Iwe Sema Vako havana kuti bata sei pavakabva ku Dubai. Vanga vari ku United Arab Emirates Dubai ka. Havana kuti bata sei. Naye Sema Vako taniko. Mr. Pata kwamba 10 miles. Mr. 10 miles. Iyo mapimbira ari kuita 10 miles. Ari kuna bichana. Vako. Fatso. Mashamaridzirano akuita na Jose. Fatso upi? Makanika Fatsoka. Ndiwo kutadza kugadzira lampu. Aiwa ndistafu. Ndistafu. Kufatswa umuzivere. Heka. Fatsoka. Vagara vachishamwaridzana. But Jose manje. Jose. Otto Joseph Cheta. Pane zvanenge achitamira kuna Fatso. Pane zvanenge achitamira kuna Fatso. Fatso manyariro akayasa. Handizive kanyemba. Vanhu wakatarisa mafambiro avari kuita mutaundi. Kuti makuita mapurisa anenge vari musivi. Vachimisa mota. Chiko chadaro. Unoona kana muna Seke Road. Woona kana kuti paCosmas kamota. Ndambobvunza mapurisa zvikanzi pane vaya vaimbomira uchibva muna Roton Rock. Uchipinda muna Robert Mugabe. Hanzi yanga iri bogus. Hanzi itonzi group 5 here ine zita rayo rainodedzwa. Abva kuTomlinson. Abva kumabvuku ando anenge wakuenda kumpaka mamanero usangano ita kablock kawo but mapurisa echokwadi anenge ari mapurisa echokwadi obva ita kablock kawo kokumbotsvake kuenda nayo kupa saka muchibvunza mapurisa vachi kudini vati vanhu ivavo ibogus hakuna zvakadaro aiwa haisi bogus ati mapurisa mapurisa but hazvisi pamutemo ndo bogus zvekuti iwo wakamiswa uri motorist uchinzi une mhosva yakatoti no hazvina kumboipa handekupi kukamba unonzwa kuti but usazizokorodze mimi darika endai vanenge vane maunifomu vanenge atobva kubasa anditi mumwe musi takabvunza tikati isusu kana ndikasangana nedambudziko kwanenge ndiri ndikaona mupurisa ari kupfuura apa ndikati ofisa vanofanira kundibatsira saka iwo anotadza neiko kana ari muunifomu anotadza nei kugadzisa nyaya yetransport nenge chinei haana kuasainwa zvazva unotoasainwa kuti enda pakati votoisa chinhu chinotoradza kuti mapurisa varikuita chii but iwo manje vanenge vari 2 kana 3 koita 1 anenge ari musivi saka toziva sei kuti ava havana kupiwa basa racho rokuti unotobvunza
ofisa munonzani wotokutaurira mabva kukamba ipi wotokutaurira kuti it's okay ndinokwanisa here kuti ndibvunzewo kukamba kuti maunzi mwe kubasa aiwa kana kuti zvisinombomira zvakadaro unogona kuti ndanzwa mandisunga tinokumbira kuti tiende kupi kukamba unoona achitsika-tsika saka maroadblock akadaro iwayo ari kuwanda mutaundi saka vanga vachitoyambira mamotarist kuti chenjererai chii mune vari kuti abva kumabvuku vari kusangana oita kafocus pemuntu unoibudisa shi unoibudisa apo ndenge sina receipt ndinotarisa ndabvunza ndikati pane block rinomira before 5 before 6 muna Seke Road pamaorenji right vakomana vakombi vari kuchema-chema vakasachema zvikanzi panapa udarike bhozi unofanira kunge uchiuya zoita sei usiya mari mumwe wacho achitotaura kuti inini handikuya zoita sei kuzatusa makobiri iriripo here block iro bhozi after 6 aurioni rinenge raita sei zvikandikufambira nyaya dzacho wanga uchitaura nani ndachitaura nadetective Sergeant Gumbo tikati bakanyangarani kuti dhirai matani saka unoziva pane zvikumwe kuitika kuunza zita rakakosha renyika into disrepute ichokwadi nokuti vanhu kana vakaona zvisiri kufamba zvakanaka vanenge vachiti mapurisa and mapurisa iziso renyika ndiraona kanyemba pacosmas kamota atarazamangiwaka vakazobatwaezve kari bogasi asi vanhu vanenge vatomborowa tofanira kupa vateereri nhamba complaints desk nhamba complaints desk sokuti kana vane chichemo vane chichemo vasiri kunzwisa unofanira kufona ikoko straight nokuti dzimwe nguva unogona kuita dambudziko woenda papolice station anitika kunge yaitaurwa naBoshongora nezuro waenda papolice station wosvika wonzi worohwa woti rega ndinoripota vanogona kukodza kuti ende unoita sei unouya nemunhu achakurowa ndinomutora sei saka takatobata mutauriri wemapurisa eHarare vachakanza zvikanzi nyaya iyoyo varipo vane hunhu hwakadaro mapurisa ende vazhinji vacho vakatoenda kumba nenyaya iyoyo saka tinoda kuti isusu kana ukasvika pakamba ukarega kubatwa zvakanaka tsvaga officer in charge kana usina kumuona fona kupi kunational complaints desk ndidzo nhamba dziri panapa idzi dzinogara dzakataurwa nadetective Sergeant Gumbo good unogona kufona palandline kodi yeHarare 0242 ndizvozvo namba zacho 703631 good bwerezera pomwe 703631 adzipata ndawakaenda ari pachannel kana whatsapp number dzinoti kudii kanyemba 0712 800 197 0712 800-197 kana uchida kubata CID ine WhatsApp number saka sununguka dzinotidzo 0776 988 007 0776 988 007 tapedza apatendi pa maside hustle ndinozoona manje mamaofficers kastepi kanenge wakufamba kuti vanenge vapedzako madzibaba mujuru madzibaba mujuru madzibaba mujuru vanobata vari kupi sangano ravo vanobata vari padhuze nepanhingirini kapa machechi peduka papi pafupi tapatanza ndapaziva